Right. Following my reports, ekuti first of all, there was an attempted fake coup, which means pane vakazama kuplanda zvombo and then vozobva vasunga vice president Chiwenga vachishandisa that information. Secondly, zviri kunzi ani wemaCIO wakabatwa manje apa ane pfuti AK-47 necash kupi akabva asungwa nemapurisa uyo anga achinzi he was sent kuti anoassassinata comrade Chiwenga. Ende zvese izvi zviri kunzi nevanotaura vanokudza kuti Tagwire is behind this, but Tagwire tose toziva kuti he is working with Mnangagwa or for Mnangagwa. Is he doing this by himself? Is it true that he's doing it? Are they just accusing him? Are they empty accusations? Zimbabwe triple pano pamuzinda wevanhu tichikupai information, tichikupira information sezvazviri semusvikiro wainoita isi kwamuri kuti moidigesta moifunga kuti chokwadi here or is just alleged information. Hande Zimbabwe, so what's happening right now? Make sure waona this video kubva panapa kusvika ichinopera because this is important information. So what's happening right now? Zimbabwe, matruck armies iri kumove right now. Tareceive calls tichibva tazofonera, tareceive calls from ordinary citizens, those who watch us vachirudza kuti hey, tiri kuona army iri kumove close to the state house. Chii chiri kuitika? Maconvoy ari kufamba, chii chiri kuitika? Is there something else after all this noise about assassination ya comrade Chiwenga? Is there something that is happening? So it's bata mukati. So muri Zimbabwe mukati megovernment yeZimbabwe tina comrade Choga comrade Choga vabva vatipira achiti isusu zviri kunzi it's a normal drill yearmy, but it's actually kune vanotaura is just a threat kuna Mnangagwa. Iri kunzi threat kuna Mnangagwa because Mnangagwa doesn't even know about this. Muri Zimbabwe kati chitaura, most of you might think kuti iwe muri kunyepa manu memuchiwana kupi information, hanzi tiudzei mazita. We cannot tell you mazita evanhu vese ava. Guys, you know the dangers of Zimbabwean politics. Musaita senge muri vana vadiki. So let's go forward. Tinyatsokudza izvi zviri kuitika. Vari kutiudza kuti of course president doesn't know everything chichiitika muZimbabwe in the military or whatever. Iwe munhu anga asingatozivi kuti muZimbabwe mune chitima chinobva kuBulawayo chichienda muHarare here. Vakatoshamisika kuti iwe so chii chakaitika nechitima ichochocho. Pavakazvinzi, I think most of you vanopupura kuti yes, we saw that video. It's surprising if a president doesn't know something basic like that. But Sunday, so the president wangasingazivi kuti there is an army drill that will happen, and this army drill varikutaura vari kuti it was there. You know politics kuruma uchifuridzira, diplomacy zvichizodai so zviri kunzi ukaona paitwa kana zimove rakafanira kuti army convoy inotenderera muguta, yotenderera ichienda close to the state house, and the president or his security have not been briefed. It's a statement. Muri Zimbabwe, aiwa. So this is like an analysis and conclusion from political analysts, from political commentators. And it's a strong statement. Iri kumuudza Mnangagwa kuti you are not in control of all of the army as you think. Things can happen outside your knowledge. So chii chiri kuitika muri Zimbabwe, regai tinyatsokupinda. Ndiani ari kupa umwe warning? Ndiani angava ari kukanda statement? So zviri kunzi after zvakataurwa na comrade Knox Chivero, after zvakataurwa na Lini Stasia zvema-attempted assassination, zvema-attempted fake coup, etc. And now there is need for Chiwenga faction to show Mnangagwa that actually they have something, you know. Actually, they have something. They have power, they have influence. And which is the reason why Nama movements, a military convoy is close to the state house. Mark that word, close to the state house. Do you understand? It's not just anywhere else. And apa Mnangagwa angazivi. Doba most tanga kuona kuti game iringa rakaplana, game iringa rakaita sei. So muri Zimbabwe toda kupoti timbonzwa imimi tisatadzoka kunyanya, tisatadzoka more inside information. Toda kupoti timbonzwa imimi muri Zimbabwe. What are you seeing kwamuri kugara? What are you thinking inside your head? Do you think Amendment Bill number 3 rikuzobudirira? If so, why? What makes you think? Because anyway, pane rumor iri kupisa right now. Pane old videos ari kubudikira. Vice President Constantino Chiwenga pachavo vachitaura kuti ivo togona kungochinja mutemo kuti president aripo uyu aramba achitonga, agoramba achitonga etc. Anditi.
So vanhu vari kuti aiwa chinhu icha chakarongegwa Mnangagwa chagara chinhu ichi. In fact vana 2030 havatori maplan achiwenga pachake. But then wozobva waita clause wauya kudhuze uchida kuti zama kuongorora kuti chii chiri kuitika. Vana chiwenga mahadliners here kuti vanhu vari ball. Is it a good idea kuti tinotora mapower kubva kuna chiwenga kubva kuna Mnangagwa tichipa chiwenga? Like even muna 2028 is it a good idea yekuti Mnangagwa will step down kupinda vice president chiwenga? What kind of person is he? And then ndopapepa mutodzoka kumashure tichitarisa mastatement achiwenga chinoda mastatement achiwenga azere kuvhundusira anotyisa mamwe acho mastatement mamwe aya kutoti tinoda kutoti zvitike hanzi chi munokuwara komana regerai hanzi munodi animaiza. So unenge uchiti uongororo uchitanga kuona vipi chiwenga pachavo kam is more kind of like a headliner. So is it possible kuti actually idea yekuti Mnangagwa ramba achitonga kusvika narini narini because vaitaura kuti kusvika kusingaperi, is it possible that it's actually Chiwenga's idea? Do you mean this man doesn't want to be the president at all, even if people are offering him that? You see, that's the weakness with humans. That's the weakness with humans. Even if you as a gang become so loyal to each other, have plans and whatever, once the one who is the deputy, like deputy president, the deputy CEO, deputy leader, etc. If the people start offering that person the highest job, gone. Vatotengesa. So obviously Chiwenga is a human being who also desires glory at its highest level. So now that he sees that Zimbabweans say Chiwenga, gudo guru, etc. Anenge akutoti ndizvozvo. Regai gudo guru ripinde. Ndopa akutopandukirachi umwe wake according to analysts. And also the truth zvirunzi nema-analysts no zvese zvaita kugwana Chiwenga achiti togona kuzodai so is just politics. It's just politics, and otherwise evil inside in the interiors they know what they agreed that Chiwenga will have to take over na 2028. Ma-analysts vafanana, ma-reporters vafanana, jealous mawariro vaitoti in fact Chiwenga was supposed to take over in 2023. Right. So muRezimbabwe regai tidzoke kunyaya iri important. Toda kuti tidzoke kunyaya yemilitary chii chiri kuitika nemasoja because haangotendereri zvisina order, hazvingoitiki zvisina order. So do you think this statement that have been given by the Chiwenga faction, do you think Mnangagwa is going to take it? Do you think the Mnangagwa faction is going to take it? Because let's talk about who exactly is inside the Mnangagwa faction. It seems like my war veterans is Abuda Mnangagwa faction. My army commanders, my ex-army commanders, amo Mnangagwa faction. The ones who are actually in Mnangagwa faction, they are not isusu ma aristocrats. They are not isusu mama zgananda, my businessmen, the new generation, the what. But somehow they seem to be twisted. Take down to understand the system yamuri kuda kuestablisha boys ndeipi, right? Isusu tiri kutaura democracy, tiri kutaura equality, tiri kutaura kuti munhu wese have to have a say and rise by merit rather than rise by knowing this one or knowing that one. And imi muri kutaura system ipi, system boys. Regai tikuudze something. People will tell you, oh no, as Zimbabwe we want to treat Zimbabwe as if we are a family. We are a family. Which leads to crazy corruption when it comes to a national level. We are talking about more than 17 million people. The only way 17 million people can function properly is through law, not through kuzivana, because we cannot know each other through 17 million. At the end of the day, Zivana at the top there, more 3, 4, 500. And that's it. And then the rest of millions of people, it was out of that elite system. Do you understand that part? Don't get it wrong. So tiripo pari pamuzinda wevanhu patinotaura every important thing. Takuudzai about the military, takuudzai about the statement iri kunzi yaitwa neChiwenga faction against Mnangagwa, and his team are panicking right now. We don't know what's going to happen, but it's just tokuudzai news as it happens, as we get it, and as soon as we get more information. So stay tuned, stay subscribed, stay blessed, or make sure you watch every update, you wait for every update so that you never miss out on important information. We give you news, commentary, education, and everything, to make it, possible to reach that level as Zimbabwe, where we utongi hwejekerere hwakabalanza hunogutsa mwoyo wemunhu wese. And thank you for watching.